If there is an empty chair in front of you, just sit on that chair. Praise and worship by yeah. Hallelujah. Yes, ngatwarere maoko achifamba. Katababa mbretos velai. Ina mombretaba. If I don't pray, Satan will make mess on me. Where is your frequency, Lord? Where is your frequency? I am down. I am down. I am. Genesis chapter number 30, verse number 22. Rataba, Velara, Sadaba, Entoba, Retaba. Okay, let us start from verse number 25. As soon as Rachel had born Joseph, Jacob said to Laban, send me away that I might go to my own home and country. Give me my wives and my children, from whom I have served you, that I may go, for you know the service that I have given you. But Laban said to him, if I have found favor in your sight, I have learned by divination that the Lord has blessed me because of you. Name your wages and I'll give you. Jacob said, to him, you yourself, you know how I have served you, and your livestock has fared with me. For you had little before I came, and it has increased abundantly. And the Lord had blessed you wherever I turned. But now when shall I provide for my own household also? He said, what shall I give you? Jacob said, you shall not give me anything. If you do this for me, I'll be again pastor your flock and keep it. Let me pass through all your flock today, removing from it every speckled and spotted sheep, and every black lamb and the spotted and speckled among the goats, and they shall be my wages. So my honesty will answer for me later, when you come to look into my wages with you. Everyone that is not speckled and spotted among the goats, and black among the lambs, if found with me, shall be counted stolen. Laban said, good, let it be so as you have said. But that day Laban removed the male goats, and that were stripped and spotted, and all the female goats that were speckled and spotted, everyone that he had white on it, and every lamb that was black, and put them in charge of his sons. Genesis chapter number 31, verse number 10. In the breeding season of the flock, I lifted up my eyes and saw in a dream that the goats that mated with the flock were stripped, spotted, and molted. Then the angel of God said to me in the dream, Jacob. I said, here I am. And he said, lift up your eyes and see all the goats that are met with the flock are stripped, spotted, and molted. For I have seen all that Laban has done to you. Amen. We can take our seats. Can you just drop down your keyboard a bit, so that my voice will be audible? Hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Ndoda kutenda mangwanani ano, ndoda kugamuchira vose vari pakati pedu. Hallelujah. Mwari udenga kuitire zvakanaka, few welcomed, few loved. Hallelujah. Each and everyone ari panapa, may the Lord bless you. Amen. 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 All right. Today I want to teach about
understanding the ways of God. Understanding the ways of God. Bible rangu not as long as the earth remains, there will be seed time and there will be harvest time. Kana nyika ichingoripo kwagara kuchava nemwaka wekudyara nemwaka wekukohwa. As soon as the Bible says that one, it means that it's a principle yakaiswa na Mwari panyika. But as long as nyika ichiripo, there is a seed time and there is a harvest time. Pane nguva yekudyara nekukohwa. Izvo zvobva zvatongokudza kuti as long as tiri panyika, Mwari anokurudzira kuti munhu ashande. Hallelujah. You will never prosper unless you work hard. It's a principle iri pasi pezuva. Yes, minana ya Mwari inozoitika muupenyu hwevanhu iripo. But if you don't follow my principles akaiswa na Mwari, you will never find yourself prospering. As long as uri panyika, hard work is a must. Prayer does not substitute hard work. Kuna matasterek akusubstitute kushanda nesimba. You can be prayerful zvakanyanya and yet you check life yako aina kwa iri kwenda. Why? Because you are only praying. You are not also working hard. So as long as tiri panyika panapa, prayer cannot only, we cannot only be sustained by prayer. Ati sustain when a prayer chat. Prayer is important, but we have to work hard also as Christians. That's why vana verima very more prosperous kudarika vana vechaedza. Why? Because vana verima vaka understand my principles. If you want to make it in life, you have to work hard. But I could pane chinhu chandaka notisa pasi pezuva. Kana kune nyope hombe pasi pezuva, munhu anonzi muKristu. Hakuna munhu ane usimbe kudarika munhu anonzi muKristu. You know, maKristu anofunga kuti kunamata stereki ndo zvicha substitute working hard. Oh, hazvi substitute. So as long as uri panyika, if you want to see results in your life, you need to work hard. Vamwe venyu muri kuchema kuti gore zvaratanga rakunopera hapana chandabata. Chaunobata hachibatike kana usina kushanda. Uri kunamatira kubata, but haubate nekunamata chete. Wapedza kunamata munhu ngaabate gejo apinde mumunda. Nemuna nukutara nere panapa. Apostle honai gore rakupera handina chandinacho. Rinotopera usina chauinacho. Why? Because uri kuviolate a principle yeki working hard. Uri kusubstitute work hard in a prayer. Nudzura ripanetu tishanda shamari. Kana uchina zvinobatika batawo. Kana uchina zvinobatika bata. Kana ukasabata uite zvinobatika. So as long as tiri panyika tisataenda kudenga, munhu ngaashande. Can I show you a scripture in Bible? Bible rinoti kubook ya 1 Kings chapter number 17. After Elijah ati kuna up, as long as the Lord lives, there will be neither dew nor rain except at my word. Kana Mwari rarama, hakusi kuzonaya mvura kusvikira inini ndataura. Ndobva Bible rati Elijah akabvapo ndokuenda paBrook Kidron. Ndobva Brook rapera mvura. Ndobva Mwari vati kuna Elijah, ndoda kuti ubve pauri, ndoda kuti uende kuSidon. Uchaona chembere yeZerafati iriko. Kana ukasvika pamba pechembere yeZerafati, ndichakonzera kuti zvekudya zviwanike. Zvakaitika ndo zvakaitika, ndizoda kuzvibata nhasi. Asi Bible rinoti Elijah achigara pamba pechemberi, flour haina kupera.
uye mafuta haana kupera. Zvaiitika miraculous. Ndopati yamunoda semakristu iyoyo, kuti zviri kuitika semunana. Flawa inofana kungouya semunana. Handifana kupinda mumunda ndichishandira flawa. Aiwa, ngaingouya semunana. Ndemona ndina here panapa. Mwanakomana aruna kuroora haende kubasa ari mugomo. Ndemona ndina here panapa. Mari mwanakomana aibatwa neprayer mugomo. Tapedza kunamata, tinotora maneti tonoteya mvura. Ndemona ndina here panapa. Jesu achida kupa vadzidzi vake hove. Anovati torai manesi endai kwakadzvika-dzvika. Handidi Mwari. Dai kakangomira kana nekuti ndiri Mwari, hove ngadzipe mvura, ngadzive dziti mwanda pano. Ahadaro unotora manetsi wonokanda mvura. Ndiri kunamatira wese ane neti rake pano, ane kamusika kake pano, kuti pauri kunokanda kwakadzvika-dzvika enda unobata. But dziri pa next newe dziri kuda kubata zina neti. Kwenye warida kubata vasina neta. Tanzi na apostle mune mashura. Munhu anoti mukristu ngaashande. Bhaibheri rinoti munana wakaitika kune chembere yeZerafati, ikapiwa mafuta. My God, my Jesus. Ikapiwa flour for 3.5 years. Isingashandire flour, isingashandire mafuta, isina chairi kushandira. But Bhaibheri rangu rinoti musi wakadzika mvura kubva kudenga, yakunaya, drought yapera. Bhaibheri rinobva rati neflour yakabva yamira kuwedzera, namafuta akabva amira kuwedzera. Daika zvakaramba zvichiwedzera, aewa Mwari ari kuedza kuudza chembere kuti ndaikufidha nekuti uri mudrought. Manje mvura yauya, munhu ngaapinde mumunda. Unonzwa munhu achiti Mwari haachandioni mazuva ano, handichapiwi nevanhu mari. Mwari paakavhura dhoo rekuti upiwe nevanhu mari, wanga uri mudrought, wanga uri musizini yekusabatika kwezvinhu. Mwari ndokuprovaida a miracle. Manje ruda kuramba uri musizini yekusabatika kwezvinhu, iyo mvura yanaya. Amai nana mukasashanda munofa nenzara. Ndati baba nana mukasashanda munofa nei. Mwemusikana akandisira message kwanza apostle namatry relationship yangu. Ndikati indawa. Kwanza mukomana wangu haasi kundispoila. Ana baba nana mai atisi mu generation yekumirira kuspoilwa. Tiri mu season yekuzvispoila wega. Anoparidza here pano. Tichiri nevakadzi vari kumirira pay yababa vari kubva kubasa. Havachiripo here pakati pedu vakadzi vakadaro. Ndo vakanyorerwa scripture riri kuna Proverbs kuti simbe kumujuru enda unodzidza pamuonde. Kuti mukadzi akanwara anoshandira imba yake ega. Kona uri mukadzi anomirira pay yababa. Sauti ikapera panotojiwa pasina sauti, because mudhara asati auya. Kona uri musikana adani nemukomana asingashandika. Aiwa munhu mukomana kanofana kuratidza kuti mukomana anofana kubata-batawo pamwe pacho pamwe basa risati rawanika, but anofana kubata-bata kuti utanongomuka akarara. Aiwa katoparidza here panapa. Ndikwenyora ari pane kuti Imbonobvunza kuti munoita nezvei? Because already wakatoaccepta problem kudhara. Unoza Bhaibheri parinoti Mwari musatipinzewo mukuidzwa.
muti njengesewo mune zvakaipa. Zvimwe zvakaipa hazvisi zvakaipa zviri zvakaipa. Vanhu vane vanonzi ana zvakaipa. Nemunonudana nerera. Pane mukomana kuti ukadanana naye magunanza ufa wakamaziva. Ndo vaitirwa prayer kuti tinzvengesei pane zvakaipa. Ukarorwa nemurume asingade kushanda. Ayo ndoparidza here pano. Zvakanaka munozvinzwira kuma next door. Masurprise munomadzwira kuma next door. Mwari ndokuti kune shirikadzi mvura yanaya shamani, ndakumisa fulawa yangu nemafuta angu, pinda munda. Ende pamwe pacho Mwari pari kuti pinda munda hapazi pekuti regedzani mbokubatsira. Posi pane chimwe chirwere chauinacho. Vanhu vazhinji makamirira kuemployiwa. Hakuna anodawo kugadzira system inoemploya. Hakuna mabasa kunze kwacho. Ko kana kusina mabasa akagadzira basa racho. Ukonori munhu akamirira kuemployiwa na someone, you wait forever. Because right now more than 10,000 ma students akagraduate last month. Vese vakamirira kuti ndopedzwa naniwo pabasa. Ari kutemba degree rakabata. Zimbabwe yatiri kurarama haizi yekumirira kuemployiwa. Ndeye kuzviemploya wega. Ndudziro neba zviemploye mega. Saka Mwari, one of the principles as long as tiri kurarama pasi pezuva ndechekuti there will be a seed time. A seed time ndo nguva yekudyara. A seed time ndo nguva yekudyara. After nguva yekudyara kune nguva yekuharvesta. But vanhu vazhinji vakamirira nguva yekuharvesta vasina kudyara. Bhaibheri rangu robva rati musanyeperwe. Jehovha Mwari haazi benzi. Munhu chaanodyara ndo chaanokohwa. Rinotenderera mberi roti anodyara mhepo achakohwa chamupupuri. Hande munhu anodara nere parapa. Izvezvi gore raakupera vamwe vamusizeni yekuharvesta zvavakadyara kubva muna January. Vakuona maresults acho. Do you know that audyare panyama chete nemumweya unodyara futi. Vamwe pavaitsanya ndakudzoka ikoko. Vamwe pavaimukira morning prayer hanema midnight mainhana maisara makarara kumba. Now maakuchema kuti hapana maresults. Anobvepi musina chamakadyara? Baba banda kutopinda muna 2026. Tikutanga mwe mtsanyo neminamato. Iwe pese panotangira mtsanyo you flee. You escape. Jesus. Kuzikatiye ku morning prayer. Morning prayer. Kumbeze racho. Iro raakupisa msizeni ino iyi. Ndo rawaiteta munani? Muna June. Nyamba munhu chaanodyara ndo chaanoenda sei? Aleke majesu akaimba akati panorima vamwe newewe rimawo, panonamata vamwe newewe namatawo, panotengesa vamwe newewe tengesawo, ugofambidzana nenguva kuitira kuti vamwe kana vakuharvesta unoharvestawo. Saka Bhaibheri rangu riri kuti as long as the earth remains, there will be seed time. Regedzani kuze maprinciples aMwari haavioletwe. Anongobatwa sezvaari. Maprinciples aMwari haavioletwe. Anongoshandwa sezvaari. Panoda kushanda, shanda mwanakomana. Panoda kunamata, namata. Problem yako uri kunamata panoda kushandwa, woshandwa panoda kunamatwa. Hauna chaunobata. Fambidzana nenguva, fambidzana navamwe. Saka scripture ranaverengesa kubhuku ya Genesis chapter number 30. Bible wrote after Jacob ashanda for 21 years. Achishandirei vakadzi chete.
ipapapa kune varume nevakomana vane mweya waJakobho. Mweya wokupedzera nguva mukushandira vakadzi chete. Unondibata. Mweya wokupedzera nguva ukabvunza mwanakomana kuti pay yako wakaitei nayo from 1 to 31 ndeyekupa girlfriend. Handeyekutenga ndovatsirere munhu panapa. Mweya waJakobho, mweya unoda kuti ungoshandira madzimai chete. Do you know that kune vanhu vasina chavakabata izvezvi nekudya mari nevakadzi kwete nemukadzi? Unondibata. Ndati kwete hapana chakaipa kudya mari nemukadzi wako, but kana wako idya nevakadzi. Ndikwenyeroti hamuna mweya waJakobho here. Kuna mwasikana ada deliverance anoshandira vakomana. Ndonotumira mukomana airtime. Ndonomba masurprise. Ndomunomutekera mafuta mabox asho. Iwe. Nyangu mukasa ndedaira manitsa. Mweya waJakobho ngaukuregedze. Ona uri mukomana, uri musikana anoshandira mukomana ka. Uchapezera wampa mari yekuti uyazondorora. Munozara kune vakadzi nevakomana variko nevasikana variko vanopa mari varume shamari yondorore. Saka achitazoti warorwa here kana kuti wazvirora. Saka Jakobho anospenda 21 years dzekuita sei? Dzekushandira madzimai. Ndokuti kuna Labhani, chinzwai mukuru wangu, inini ndaane mhuri, chinditenderai ndiende kumba kwababa vangu. Nekuda kwekuti ndinzwe, ndava nenguva huru kwazvo ndichikushandirai, asi handina chandinacho. Imagine kuti Jakobho akazorealize after 21 years kuti ane long time achishanda but haana chinobatika. Pesa apa aitei apa? Mweya unovhara vanhu maziso kuti vasaone kuti vari kushandiswa. Do you know that kune vanhu vekuti haone kuti ari kushandiswa panapa, ari kushandira mari yebhasi. Kune vanhu vari kuenda kubasa every day but ari kushandira mari yebhasi chete. Mwari ngaakuvhure maziso uone paunoshandiswa. Kune vanhu vasingaone kuti pane vanhu. Do you know that ukasaona kuti pane vanhu vanoda kukushandisa? Inzwaka. Abraham anoti kuna mambo weSodom, handidi kana netambo yebhutsu yako because uruda kundishandisa. Ndabatsira ipapa pandisati ndapapfura. Kune vanhu mairai usingafane kutambira zvinhu kubva kwavari. Ndinzwe nditerere, kune vanhu vausingafane kutambira dhora ravo. Ahasi munhu wese anofana kukubatsira. Munhu waMwari, ahasi munhu wese anofana kukuhelpa. Vamwe vanhu vakakubatsira vanoisa muromo wavo padhora iroro. Machenero ari kuita mazuva ano emari yangu. Imbori mariko. Abraham anoti hazviite, handidi kana netambo yebhutsu yako. Because ndikasumuka mangwana uchafamba uchiti Abraham ndini ndakamusumudza. Do you know that pane madhoza wakachema ukati Mwari vandivharira madestiny helpers? Atori Mwari avhara because aizviziva kuti vanhu ivavo vakakubatsira mangwana haiperi nyaya iyoyo. Kune vanhu wakaenda ukanokumbira vakakunyima ukadzokera wabatikana nyamba Mwari ndiye aivhara. Handidi kana netambo yebhutsu yako. Nekuti ndikasumuka mangwana uchafamba uchiti ndini ndakasumudza Abraham. Nyamba waona kuti Mwari akuda kundisumudza. Ipapa ndipo pamwe panhu paunofana kudhisena. Unofana kuziva most of the times ukaona vanhu vakuda kuya kuzokuhelpa stereke wapedyo nekubudirira. Kune vanhu vakangwara vanoona kuti idzi dzapedyo nekusumuka idzi, vanouya kuzonamirana newe in a way like varida kukuhelpa. Why? Because vari kuti wapedyo nekusumuka. Saka Abraham anoti handidi kana netambo yebhutsu yako. Nekuti ndikasumuka mangwana uchafamba uchiti ndini ndakasumudza Abraham. Pane vanhu veukama chaivo vasingafana kukubatsira. Akakubatsira unochiona iwe.
unopinda pfumvuru yepureti yendheka rehupfu rawakapiwa kunzi tisu tovafidha ka, tisu tovachengeta ka. Saka Abraham anoti no, kana iri nyaya yekusumuka kwangu ibvako mambo weSodoma handidi kukuona. Saka Jacob for a long time he did not see it kuti ari kushandiswa naLabhan. Tukati mukuru wangu manzwa nekundishandisa but hapana chinobatika chandabata, chinditenderai ndiende kumba kwababa vangu. Zvikadzi naLabhan kana hazviiti, hauna kwaunoenda, nekuti ndakaenda kun'anga ikandiudza the reason why mombe dzako dziri kuwedzera inhau yaJacob wawakaemploya. Vamwe venyu muri panapa chiri kuita kuti kumabusiness kwamunoshanda nematakshop amakaemployiwa nemabhotika amakaemployiwa afambe, inyasha dzako dziri kushanda ipapo. Rekedza ndikutaurire vedwe, ana Labhan vanozviziva kuti inini chinoita kuti zvifamba handina, but anotsvaga munhu ane nyasha. Aiwaka unouya nebusiness idea but usina mari yekusponsor business idea, unotora Labhan. Labhan mari anenge anayo but nyasha dzekufambisa hana. Hausatombodzwa vanhu vanoti ini ndichakupa mari yangu chete, iwe woita zvese indokupa mari yangu. NdiLabhan. Aiwa, Mwari ngaape vanhu vari muno mumakapitawo vedu veshe musajoinane naLabhan, because ukajoinana naLabhan mangwana unonyura. Second Kings, Bible wrote Jehoshaphat wakaenda nemwana waAhabhu ndobva vabatana pamwe chete ndokubva vagadzira mashipi. Ranga riri business ekutransporta gold kubva kwaIsraeri ichienda kuTashish. Bible roti mashipa apakati ndokubva Mwari amanyudza. Ndobva Jehoshaphat aenda nehasha kune muprofita. Zvikati sei zvaitikira kwandiri? Zvikati zvanzi naMwari wajoinana nani papartnership, hauna here capacity yekuita wega, ko unodirei kujoinana nevanhu? Rekedza ndikudze shamwari, kana wakuita tunhu twako pamwe pacho majoining venture haashande, pamwe pacho ingoita wega so. Pane munhu anokutora naye here parapa, ingoita wega so. Mambo zvonarate kuti uya unonzi mukando une vanhu vashoma vaunongobenefita kana wakambotamba mukando, kana pana akambotamba mukando vanapa panenge pane 4 timu so. Kana wakuda kusvika pauri ubvanzi vanhu havana kunza mari, wakuda kukandirwa iwewe zvodzi mai ninga havana kunza yavo nababa ninga havana kunza yavo, but iye tamutanga tikamupedzisira. Mweya waLabhan, mana ndobatsira munhu sei pana. Mwana waMwari, siyana nemajoining venture. Pamwe pacho udza Mwari ndipei capacity yekuti ndizviite ndega. Udi kunzwa, uri kutonojoina futi Sunday inoyi, handiri kutotanga nhasi. Enda saka naLabhan no problem, wakuda kuenda ayo saine ngatitei dhiri. Katoita dhiri re zvakanzi pamombe dzatiinadzo iwe uri kuda dzipi? Zvakana Jacob, inini ndiri kuda dzese dziri black spotted dzine makwamba ndo dzandiri kuda, dzese dzakachena, kana iri yegrey yese kana iri yewhite yese, inini ndipei dziri spotted ndo dzandiri kuda. Kana tapedza season ndichatora dziri spotted, imotora dzaka. Ndobva Bible rati Labhan akasumudza meso ndokuona kuti danga rake zvarakawanda dzisiri spotted. Ndobva ati dziri spotted ndo dzako, dzisiri ndo dzangu. Ndobva Bible rati ndokuenda Jacob paari kuenda achinorara. Bible roti Labhan
wakamuka ndokunotora mombe dzose dzinokonzera kuti dziri spotted dzibereke, ndokuenda nadzo ndokunodzichengetesa kune vana vake, so that Jacob ashaye chaanowana. Wakatorerwa mombe hono dzose, makwai makono ose anoita kuti dziri spotted dzibereke, ndokusiwa ari pa disadvantage. Ndozvinoita Laban. System ya Laban haikubenefite, inobenefita varidzi. Rekata ndudze vanotamba betting pana una musi wauchajuma million. System iyayi haina kumbogadzirwa kuti ubenefite, yakagadzira kuti urohwe after kurohwa pamusoro pekurohwa. Bvunza munhu wese anotamba betting anokuzoti pamwe mangwana ndorohwa, unorohwa. Kuswera mangwana inobatwa, unobatwa ndiwe. Baba, system ya Laban yakagadzirwa kuti benefite Laban, kwete iwewe. Udzane kuti mara ifemberwe inoshandwa. Ndaura mukomana ari panesi kuti mara aitwe kandeke inoshandwa. The system ya Laban yakagadzirirwa kuti benefit the owner. Ndoba Jacob ari kumuka ari kufudza mombe, ari kuona mombe dziri kubereka dzaLaban dziri kungowedzera. Ndoba Bhaibheri rati ndokuenda ndokunotora muti wainzi mupandri ndokunoukwachura, ndokunotora mualmond ndokunoukwachura, ndokunotora muplain tree ndokunoukwachura, ndokutanga kuweza, ndokuenda pamberi pemombe dzichinwa mvura, ndokunogadzika zvitanda zvake mumvura. Ndobva Bhaibheri rati mombe padza. In fact Bhaibheri rati akazviita mubreeding season, museason yekubereka kwemhuka. Padzainwa dzakatarisa zvitanda zvaJacob, Bhaibheri roti dzaibereka mombe dzina mahwamba, kunyange dzina mahwamba dzakanga dzisipo paground. I was making a research over it. Kuti how is it possible kuti mombe isina mahwamba, mombe isina mahwamba inobereka mombe ina mahwamba nekuti yaisirwa chitanda pamberi? Chinoita kuti mombe ina mahwamba ibereke inayo kuti yasangana naina mahwambawo. Ko yaisirwa chitanda chete because dzina mahwamba dzanga dzatorwa. Knowledge akaiwana nepi Jacob. Jacob akanga apa disadvantage, Laban apa advantage, because Laban anga ahead. But ameno zvinhu zvakaitika pana Jacob zvinonzi akanotora, akaziva sei miti yekutora, akaziva sei miti yekutora. Hanende Bhaibheri redu kubhuku Exodus chapter 15 should be verse number 22. Bhaibheri roti Israeri painosvika pamara vakawana mvura dzichivava, vawana mvura dzichivava. Bhaibheri soko raMwari rinobva rati havana kugona kuinwa nekuti yaivava. Ndobva vanhu vatanga kuchema kuna Moses, zvikati tinonwa sei mvura iri kuvava kudai so? Zvikati naMozisi, regai ndibvudze Mwari. Ndokuchema kuna Mwari. Bhaibheri roti Mwari haana kudzikisa simba kubva kudenga. Nditeerere, Mwari haana kudzikisa mutumwa kubva kudenga. Bhaibheri roti Mwari akati kuna Mozisi, tora danda remuti uyo. Zvoroti Mozisi akaratidzwa muti wekutora, utyore ukate mvura, ukakata mvura, mvura ichanaka. Mozisi achinoisa chitanda mvura. Ayo hampopa napa imimi, hampopa napa. Jacob ari kunoisa chitanda mvura, mombe dzobata pamuiri. Mozisi ari kuiona chitanda. Ndokunoisa chitanda mvura, mvura ndokunaka after aratidzwa naMwari. Zvoreva kuti pane nzira iripo munyika yemweya yekuti kunyange muvengi ane advantage pamusoro pako, kunyange bosi wako vasingade kukubhadhara, kunyange wakaipa asingade kuti uve nazvo, Mwari ane zvitanda zvaainazvo. Mwari ane zvitanda zvaakasika kudhara zvekuti zvikuendesa advantage. Handinodeclare nezita raJesu, Mwari ngaakupe chitanda chako masikati ano chinochinja life yako. Ndine cheche here panapa. Munhu waMwari, ndiri kuti Mozisi wakaratidzwa chitanda naMwari.
Unoziva kuti chitanda chaivepi changa chisiri kuEgypt, changa chisiri kuCanaan, changa chiri panext netsime riri kuvava. Zvoroti vagari vemuguta umu vakaita mayezi and years vachiti mvura iyi ainwike, ndosaka vakaitumidza kuti Mara. Havana kuziva kuti solution yemvura haisi kure, iri padhuze. Zvinongoda munhu akavhurwa meso. Hande munhu anotaura naye parapa. Problem yauri kunetsekana nayo iyi, solution iri padhuze. Nemunhu andinayo here parapa. Mwari ngaavhure meso ako uone solution yako iri pedyo. Iwe uri kunamata Mwari dai mabva kudenga, dai mauya mandinunurawo. Mwari akakutarisa ari kutoona solution. Wakafanana naHaga ari kuchemera mvura akatarisana netsime. Udza nepa kuti mazuva munawo zvironda haona. Because dai waiona enough, dai wa ahead iwewe. Dai Mwari akavhura meso ako akakudza zvekuita, dai wa ahead iwe. Saka munhu abudirire nekuti anoda kubudirira. Munhu anobudirira nekuti aratidzwa naMwari nzira yekubudirira nayo. Nosaka ndati theme yesemoni yangu inonzi understanding the ways of God. Ndomunamato watinoda kuita season inoyi, hati chinopinda muna 2026. Mwari pane chitanda changu chaminacho mumaoko. Vhurai meso angu ndione pane chitanda changu. Kunouya kuna Jesu tera. Kunouya kuna Jesu. Musharuko akanga asingaoni. Zvakana Jesu ngauye kuno. Ndobva Jesu watora dhaga remu area mavo. Ndobva akanya. Ndobva amuzora maziso. Ndobva amutumira ku River Salem remu area mavo. Ndokuti enda unogeza meso ako uchaona. For many years murume uyu akanga ari bofu, but haana kuziva kuti solution yake iri mu area make, iri mu environment yaanogara. Ndo mune dhaga nemvura zvinoita kuti aona. Unogona kutambura for a long time. Mwari vakasavhura meso ako akuti haubudirire nekuti unoda kubudirira. Munamato wako ndekuti open my eyes so that I can see. Vediwe ndati ukasavhurwa meso hauna kwaunoenda. One day ndandiri muno, so ndinetsike kuti ndikabva manheru kumbao ndinouya, then ndinosiya zvinhu zvangu mumbao. At time ndopinda muno ndotanga kunamata around 10. Kwakanyorwa kuti zi I'll be praying ndiri ndega mune rima kababa antopa. So one day I was praying. So ndichifamba I was praying. Mwamtene ndibatsire. Ndobva mwamtene auya. He literally came. Ndobva anditi ndoda kuti unoita icho nechocho. So the moment yaiti ndoda kuti unoita icho nechocho, ndaitochiona maso angu. Ndobva ndamuka makusenda kubva ndafonera minister asa. Ndikati pane zvandaudzwa tiite. Kana minister tatone nguva tichizviita izvi. Ndikati no problem, ngatiite. Ndobva taita. Ma results atakawana after taita Mwamtene avhura meso angu kuti nditi gift ragara riripo kudhara, voice ragara riripo kudhara, but harina kuvhurirwa meso kuti rione zvekuita musizeni. Simba rekushanda riripo kudhara, but muri kushandira pasiripo. Hakuna chinonakidza Satani kuona kuti deep pasiripo so. Noparidza here pano, hakuna chinonaka Satani kukuona uchidyara muna April. Vamwe vakukohwa uchidyara. Muri kushanda out of season. So tiri season nekuti dai Mwari avhura meso ako. Vamwe veiti haisi nyaya kuti hauna kudzidza, wakadzidza mabhuku epanyama, but bhuku relife yako haurizive. Mudaire mani. Ngatisumuke tiende kumba. Munhu waMwari, your next level haizi kure nemi. Maziso enyu akavharwa. Ndakataurira vanhu ndikati no matter what I'm unstoppable. Why? Because zvandiri kuita handisi kuita ndega. Kuna akandiratidza. Minister maendero vakabva vaimba zvikadzi zvandisingaoni.
zvakavanzika munondiratidza. Pane zvausingaone concerning your success zvakavanzika. Ndo dzatiri kunamatira masikati ano kuti Mwari ngaavhure meso ako uone concerning your life. Munozera kuti madhoo aEsau nekuwanda kwawo pano muStone Ridge muno nekuwanda kwakaita madhoo mudzimba idzi. Munozviziva here mimi kuti ndikatora kiye pangu apa ndikaenda nayo kwamai kuda, kunyangwe ndine confidence yekuti yakambovhura kwangu kwavaivhure. Ndo yauri kuita iyoyo, uri kuapproacha imwe level yelife nekiyi isiriyo. Nekuti zvakamboshanda 2008 doesn't mean zvichashanda nhasi. Nekuti zvakashandira mai Rai doesn't mean zvichashandira Primo. Problem yako, don't compare yourself na anyone. Enda pamabvi woti Mwari ndipeiwo zveupenyu hwangu. Do you know that there is a season yakamboitika muZimbabwe yekuti vakadzi vairuka madhoiri vachienda nawo kuSouth Africa? Vanhu vachiudzana kuti kune mari chaizvo, zvechiwa kune vakaita mari nazvo, kune vasina. Achizi chinhu chese chinoitwa naningi chinokubudirisa. Pane chakadesignirwayo. Saka munamato wedu masikati anhasi ndewekuti Mwari wekumusoro kudenga, vhurai meso angu ndione zvamakandigadzirira inini. Pasi munhu wese ane key yake yekuvhura dhoo rinonzi life. Amusani mamuzwa munhu achiti dai ndakaziva. Vakuru ndobva vati dai ndakaziva hitungamirire. Tasarwa ne 3 months kuti gore ripere. Mwari akakuvhura ukanyatsoona iwewe, ukanyatsoona zvakanaka iwewe, tinokushaya. Problem is your eyes are closed. That's why you are suffering. Your eyes are closed. No matter relationship acho, your eyes are closed. Nosaka vakataura vakati no, vakataura vakati normalize to pray for everything before you do it. Normalize to pray for everything. Dzidza kunamatira chinhu usati wachipinda. Dzidza kunamatira chinhu usati wachiita. Normalize to pray for everything. Ndobva Bible rati zvino Jacob wakabirwa naLaban ndokutorerwa mombe. Asi Jacob akutsanangurira vakadzi vake, anoti garai apa ndikudzei zvakaitika. Baba venyu vakandiitira zvinovava, vakanditorera mombe dziri speckled, ndikasara ndisina chandiinacho, vakaenda kunochengetesa kuvana vavo. Asi ndakati ndakarara mumwe musi, papa ndo pandodapa, ndakati ndakarara mumwe musi, ndakavhura meso angu ndokubva ndaona. Pane maonera unoita kana wakamuka, hapane maonera unoita kana Mwari avhura meso ako. Yaunoona apa haina zvainoita mulife mako, yaunoona panyama hazvina zvazvinochinja, but zvaunoona kumweya. Bible rangu rovati kubhuku yaRomans vanofamba nemweya ndo vachanzi vana vaMwari. Why? Because vana vaMwari vanofunctiona not from the realm of earth, vanofunctiona from the realm of heaven. And una ndutaura naye parapa, notaka Jesu akagadzika vanhu pasi akati garai mudye chingwa. Ivo vari kutaridza 5 loaves ne 2 fish, but havana kuziva kuti ane rimwe bakery raari kuona kudenga. Can I shock you? Can I shock you? Bible roti vana vaIsraeri vari murenje vakachemera chingwa, Mwari akavaburitsira mana. Zita rekuti mana harireve kuti mana imana, rinoreva kuti what is it. Vakatadza kuzoti chichi, ndobva vangotanga kuti chichi, ndobva yatongogumira yava chichi. Ndo mawira akaita
mana ndobva bhaibheri rati vakadya vakaguta. Munyori webhuku yaSpsalms akunyora anoti vana vaIsraeri pavanga vari murenje vakadya chingwa chengirozi. Iva havana kuziva kuti chabvepi, but denga rakanga rarekota zvoroti kudenga pavaibheka chingwa chavo chinokwanirana navo vakaisawo vana vaIsraeri vari 2 million. Vakati kana makufidha vamwe dzikisiraiwo vari pasi. Pfuma yemahedheni inobva pano panyika, but pfuma yako muKristu iri reserved kudenga. Mwari ane mapombi aanovhura kubva kudenga okudururira. Ndo zvaakavaitira pamana, akavapa chingwa changa chiri reserved kudenga. Ndo zvaakavaitira pa5 loaves, akavapa chingwa changa chiri reserved kudenga. Ndichitaura kudai so, pane imba yako iri reserved. Ndichitaura kudai so, pane mota yako iri reserved. So mahedheni vanoisa a lot of power. Mwari anautoramidza kushanda. Akatiti ndicharopafadza mabasa emaoko ako. Zvoroti iwe uchavhura maoko, woda kubata, usati wabata, pane chinhu chaachabvisa kudenga chichauya kunopinda maoko ako, chichawedzera zvese zvawabata. Ndosaka Labhani ari kuti ndakaenda kun'anga, n'anga ikandiudza kuti iwewe ndiwe uri kuwedzeresa mombe. Zvoroti pane changa chakatakurwa naJacob chaimultiplisa zvinhu. Vamwe venyu the reason why you are struggling, hauna chawakatakura chinomultiplisa. Munazara kubvira kudhara, inzwai. Kubvira kudhara ndaingoparidza zvandiri kuita izvi. Handambobvira ndachinja. But Mwari paakavhura meso, ndobva nditi aiwa muri kuparidza tsano, but hazvisiriwo, maitiro amuri kuita haasiriwo. Itai kudai. Musuno ndakati ndakarara kuma 12. So I was flicking up my videos zangu pa TikTok. Let me tell you something. Flicking my videos zangu pa TikTok. Ndobva ndaona message. Shipinda. Shkanzi. Aposo. Munobvumere kuya kuzoparidzawo machechi evamwe. Ndikati Shkanzi, how much do you charge? Muno tokupai mari. Randiri kurova mahara pano. Kune kwandiri kuisirwa price tag. Tokupai mari kuti muye kuzorova kwedu. Ndobva ndati ndikandarisa account yemunhu uyu. Ndonoti ndiani. Is one of the greatest prophets in our land. Some of you ndakataura nezita unotomuziva. Toda kuti muye murove kwedu. Aitaura neni mukadzi wacho. Toda kuti muye kuzorova kuchechi kumurume wangu. Because shoko ramuri kuparidza iri rinobata. Ndairirova mazuva ese, but ndakandisina kuvhurwa meso marovero. Unoziva kuti mwanasikana kunaka kuna kushata, but ukanakira kusiriko. Munoziva here kuti kusulovela uku kune mwanasikana akabatana kanaka katsvuka, but kwaakanakira kwacho ari kurwirwa nemukomana wemombe nepesa anodriver tractor. Ndava environment haiappreciate zvaakatakura, akanakira kusiriko. Baba. Kana kupa example ino kana ndichikupai mazuva ese. Munazera kuti madomasa munotenga 50 cents kunoko. Ukaenda kuAvondale anoita $4. Hapana chachinja padomasa, rachinja environment. Nesuro ndina Pastor Chikwasha tichibva kumuchato kuHatfield. Ndobva ndapinda my God. Ndobva ndapinda mubhekasini. Ndobva ndati mari mabhanzi azvikanzi 50 cents. Ndabhadhara mabhanzi. Ndikati mondipaone casket imari zvikanzi $. Chicasket chacho 500 mils chacho. Chidiki chorange $. Ndikati $. Ndobva ndamira, ndobva aramba akanditarisa kuda kuitei. Ndobva ndangobuda mbichana. Ndobva ndatarisa mufesa anga ari kutengesa opposite. Ndikati imari casket zvikanzi 50 cents. Ndobva ndatarisa iri kunzi $. Irumu neri kunzi 50 cents. Ndobva ndachasiyana chiapa isemukasket yakamanufacturwa kumwe chete, but iyo yasarudza kupinda mubhekasini. Ndosaka ine value. Iyo yasarudza kunakira panze paroad.
ndobatsira mwamuna here panapa. Ndobatsira mwamuna here panapa. Mwanasikana kana wanaka Mwari ngaakupe environment yekuti unoonekwa onekana inoti vhumu. Unonibata. Ukangonakira muno muStone Ridge unongochikuonekwa nana Nyasha. Oh Lord, give me value. Unazo kudhara but zvakabviswa chiremerera. Mwemuimba kabvaimba zvakati munoda kundibvisa chiremerera. Ndakagara pandakagadzikwa. Kuna vanhu vanoda kukubvisa chiremerera. Kuna vanhu vanoda kukuendesa pasi. Zvino Mwari ngawedzere. Pane vhesi riri muBhaibheri rinoti kwaiva nemumwe murume ainzi Nabhari. Wakanga ari benzi. Ndokubva rati asi wakanga ane mari chaizvo. Ndopa ndakatanga kuandastenda kuti mari haende pane akapusa neakangwara chete. Nyangori benzi inogona kutouya. Kuva nemari hazvinoti wakangwara. Kune madofo unonyatsoona kuti iri dofo rine mari. Unoona nemashandisirwo ayo. Zvakati aiva nemukadzi wainzi Abigail. Waiva akachenjera chaizvo. Andiziva kuti sei Abigail nekuchenjera kwake akarorwa naNabhari benzi. Aiwa ndachiziva chakaendesa Abigail pana Nabhari. Mula. Mari. Ndotaura nemwamuna here pano. Vanasikana usati warorwa tarisa kuti mari haina kuenda pane benzi here. Ndobva David atumira shoko kuna Nabhari. Zvakati Nabhari, tanzwa nekuchengeta makwai ako murenje. Chitipawo zvishoma tidye. Nekuti pesa apa vafudzi vako havana kuparadzwa nekuda kwedu. Security yavaienjoya yaiva yedu. Ndokubva David atuma varanda vake. Ndobva varanda vaichengeta makwai aNabhari vaenda kuna Nabhari. Zvakati zvanzi naDavid, zveshuwa murume uyu haana kutitira chakaipa. Kwakauya mhepo ndiye aitirwira. Kwakauya vanhu vanotiparadza ndiye akatichengeta. Haana chakaipa chaakatitira. Asi ari kuti tipewo zvishoma tidye tirarame. Ndokubva Nabhari ati ndiani anonzi David? Anomboita nezvei? Handa kuti ini ndimubatsire. Ndokubva varanda vadzokera kuna David. Zvakati zvanzi naNabhari, ndiani anonzi David? Ndobva Bhaibheri rati mambo akatutuma nehasha. Ndokutora hondo yake achida kunoparadza Nabhari. Bhaibheri rinoti zvino mukadzi wake Abigail wakabika chingwa nekuwanda kwacho neuchi namakwai. Ndokusangana naDavid. Ndokugwesha netsoka. Ndokusvika pana David. Ndokati mambo wangu makachenjera kudarika Nabhari. Zvino manetswa naNabhari. Siyanai naye hamuzivi here kuti mupengo sezita rake. Kuona ubenzi hwababa hwakuzikanwa nemukadzi. Baba vanopenga. Pashata. Zvana David, waita hako. Ndio hako wauya. Haiwa iwo wakachenjera ndokutora chingwa ndokudzokera. Bhaibheri roti mane 10 days after, rinoti 10 days after, Nabhari wakadona ndokubva afa. Mwari vamuuraya nekuda kwezvaakaitira David. Ndobva Bhaibheri raDavid achinzwa kuti Nabhari afa, wakatumira varanda zvikanzi endai munotora Abigail nekuti wakanga akarorwa pasiripo. Ndoenda kuzoti unogona kunaka ukaita uchenjeri but wororwa nebenzi. Bhaibheri rangu rinobva rati benzi ndo rakati mumwoyo maro Mwari hakuna. Murume wese anorambidza mukadzi wake kuenda kuchechi ndiNabhari. Aiwaka. Zvanzi ngauye kuno. Sachimwe chinhu chaunofanira kunamatira gore risati rapera. Mwari ngaakuelevate uende right position.
paunopiwa value, panovhaliwa chipo chawakatakura. Vamwe venyu you are so gifted, but your gift is not valid. Why? Because paira pasiripo. Ndabandisira message. Ndakati ina akandituma akanditi freely you give. Pozi yakandipa mahara. Ina andibhadharise. Ndakati hamuna kana yamunochaja. Ndakati hapana. Makasiyana navanhu vamwari. Ndikati takatosiyana nandisina bhari kai. Kona mufundisi wese anoti ndiye kuzoparidza kwenyu takamandisa $400 maakaundi ndina bhari. Posi takapiwa mahara zvipo izvi, tinopa mahara. Kana tapedza kuparidza vakasarudza kuti tenda, Mwari ngaakudzwe. Zvakadzayo, takutogadzira program. Muye musi wakati. Tori mbishira kuprepare semoni yekwenda ikoko. Kune semoni inorohwa kuno. Munazara kuti kune message inoparidzwa kumhiri kwa Samora. Ndiri mufundisi ndikuziye chokwadi. Ne message inoparidzwa kuseri kwa Samora. Zvichemo zvekumhiri kwa Samora zvakasiyana nezvekuseri kwa Samora. Do you know that kuseri kwa Samora uko munhu anogona kuya achipfipfidza aso achichema? Mufundisi ndina matireo. Nyaya yako ndei? Ndangotumirwa 70,000 chete ndo yavangondipa pa 100,000. Aiwa na matai 20 uye. Iwo samfundisi akambopasta kumhiri kwa Samora. Kuna ari kuchemera 70. Kuno kuzvichemo ndezvei? Unenge wakabatwa bhurugwa namatai pamusika aposto. Maavhu asaoraya. Ngaatengwe. Kana mana. Mwari ngaakubatsirei vanhu vari kuseri kwa Samora. Mupi hwenyata dzeelevation. Unenge wakabatwa bhurugwa so. Baba ndomasingasaora. Kuna ari kuchemera 70,000. Kune munhu akandibata musuno achindifonera anzwa nekundinetsa mune. Apostle ndina matirei. Pane 1 million yangu iri kuramba kuya. Ndakati ranzi here Ziggy. Ndakati yes. Ndakati ndinomburukudza 1 million. Mwari ngaakupewo zvichemo zviri nani. Hatirambidzwe kuchema but zvichemo zvacho zvanyanya. Mwanasikana ari kuseri kwa Samora ari kuti apostle namatai relationship yangu iri under attack. Nei, ndakaisirwa blue tick nezuro. I'm not feeling well. Munazara kuti vasikana vese vanochemera kurukiswa musoro ndevekumhiri kwa Samora. Vekuseri vanozvirukisa vega bosi vane mabhotiki. Vane masaluni acho. Ndiye anotoona saluni yacho. Saka hananidhe kunetsera boyfriend kurukwa musoro bosi saluni anayo. Mwari ngaise value pauri akuelevate. By the way, ndakakudza ndakati panozoperera nyaya idzi ngatinge pakati pedu pasina acharamba achigara kuStone Ridge. Panozopera nyaya izvi takunzi hatichapindirawo kuno samanje manje apa. Ngakunge pasisina achatambirawo kuno. Mwari ngaambokuraidzawo zvinonaka mbichana. Chanyatsoona kuti wauri kuti muriwo. Mama enditsanangurira takagara zvakati manakidziro anoita inter-Africa. Choenda paJoza so. Ndikati bubu. Ndakati Mwari mukwidzewo ndege uyu. Uye achitaura zve-inter-Africa. Vedwe, dzidza kuvhara muromo pane vanhu. Saka Laban anomira Jacob, but Jacob anoti ndakati ndakarara. Ndakaona mombe dzichibva kudenga. Miraone pauri kunorara ipapa. Ndati miraone pauri kunorara ipapa. Ndati miraone pauri kunorara ipapa.
uone mombe zvadzichaita dzichibva kudenga, uone mari zvaichaita ichibva kudenga, because bhaibheri rangu rinoti vake Jehovha anovapa vakarara. Secret yedu ndeyekuvata. Munhu wese akasumudzwa mubhaibheri, mira ndikupe mascriptures. Munhu wese akasumudzwa mubhaibheri akatanga arara. Bhaibheri rinoti zvino Jacob anoti achitiza kubva kumba kwababa vake akasvika paBheteri ndokutora dombo ndokuita sei, ndokurara. Achibva kurara achimuka akanga ane encounter. Bhaibheri rangu rinoti Solomon anoti apedza kupisira zvipiriso akatorara. Mwari ndokuya kuhopa akati ndoda ndikuitirei, zvikati ndoda uchenjeri wekutonga vanhu venyu. Akawana kupi? Akarara. Bhaibheri rangu rinoti Joseph achinoisa musoro pasi wakanorara ndokuona mutumwa, zvikanzi tora mwana utize naye. Secret yedu iri pakuvata nababa nanamai. Vamwe vanongorara nhando, vamwe vanongorara nhema, vamwe vanoti vakarara voatakwa, but isu tikarara tinodownloada. Ndo matinotora zvemweya, ndo matinotora mabreakthrough yedu. Aiwa, ndiri kunyatsoinzwa mani Simon, ndiri kuinzwa mani. Ndiri kuinzwa mani. Udzari banetsu nawo makanorara musararwe. Mutaurire. Wonai munyika yemweya. Kune imwe hama yakati ndakati ndakuda kuyambuka kuenda mhiri ndakarota ndichirumwa nembwa. Ndopa zvakafarana. Zvinoti muvengi anoti uyo kwawakarara ikoko. Ndinodeclare nezita raJesu, munhu wako wemukati ngaasimbe. Kana ukarara hapana hondo inouya, kana ukarara hapana imbwa dzinouya. Kana wangorara Mwari ngaakuonese zvemberi. Nezuro ndaita go through my dreams angu ndino inini baba anditambise nekurota. Vanozviziva vanhu vanogara nawo kuti tikangomuka makuseni ndobvunza muchiri marotei. Aurare mumba mangu wotadza kurota. At least rota uchimhanyiswawo, at least ngazviratidze kuti warota. Pose mukurara ndo mazviri. Bhaibheri rinoti zvino chikomana Jose chakati chakarara chakarota zvisote chake chakapfugamirwa. Hazvina kuitika akamuka mufano akanga ari kuhope. Ndakarara ipapo, Mwari ngaandivhakachire, Mwari ngaave muenzi wangu, ngaapinde kuhope ikoko. So I was revealing. So I realized that last year muna October, because that was 10th month, ndakaita dream rezviri kuitika this year muna October, November na December. Ndakarita in details because I remember ndichiritora ndichirisendera hama yangu ndakati ona hope dzandakarota last year dzandakambokuudza dziya. Zvikanzi zvazviri kuitika nemo. Amanaka. Hapazi pese vaprofita patinoona takamuka. Hapazi iwe kwa Israeli waiti ukanoona muprofita, Mwari vakazataura naye aitidzokera kumba. Pamwe ndikarara Jehovha achauya. Aiwa noparidzere panapa. Vakaenda kunohaya Balamu vachida kuti atuke Israeli. Ndokuti rarai nhasi, ndichamuka mangwana ndichikuudzai zvataurwa naMwari. Confidence idzodzo aidziwanepi? Anozoti hatirare nhando. System yekurara nhando wakaiwanepi? Nhasi ndine dzandatorota. Ndorota. Inini nyangwe takagara so chitaura nyaya. Ndikangodai. Ndako. Masikati rakacheka kudai. Mbhazi Traveler. Should be traveler agenda somewhere. Sana ndakagara nehama yangu mbhazi. Ndobva ndangoti. Panamuka ndakati, zvandaona. Unozoti hakuna chinorwadza sekunzwa neighbor muri musame bus next to next, kana kuti muri pamubhedha mumwe chete, habina dedi, hanina huni. Mwari
akasa kuite zvidhamudhamu zvenyika imwe yavarume. Mwari ngaavhure hope idzo. Ndati Mwari ngaavhure hope kani. Ndati Mwari ngaavhure hope kani. Imi vakomana roteswa mukadzi wako maniwe. Zvidaire zvakomana zvacho. Haleluya, haleluya. Ana baba nana mai muri kundinzwa here panapa. Mabva pano muri kunorota mabhizinesi. Mabva pano muri kunorota nzira dzekuita nadzo mari. Do you know that Strive masiwa chakaita kuti atange Econet wireless chi every time, every moment wairota mabooster. Why every time kusvika dzainterpretwa navamwe gogo. Zvikaza ishe vari kuti zvakati. Iwo wakamirira kuti Jehovha auye netsoka. Denga rivhurike sokuti over But Mairai pamene muri mumba menyu mai. wati ishe wangu ndini Jehovha wehondo mene padzati kutu. Kuti ubude uchiti right vataura manje. Vataura. Udza neighbor toona zati vamwe venyu mima. You don't need a new prophet. Audi chiprofita chinyowani you. Dzokera kuhope dzawakarota pamusoro peupenyu hwako. Enda unoacta pahope idzodzo. Bhuku yangu iri kuti vakanova pavakarara. Ndichipedza kuparidza pano varume handina ndiri kunamatira. Endai munorara kumba. Handina ndiri kunamatira. Ndichitopedza ndiri kuisa nyasha dzerwendo. Pauri kunopinda Monday, Tuesday, Wednesday. Unofana nga wabuda ne something kuhope kwako iwewe. Unofana nga wabuda ne zvino. Kata baba. Nama osata. Where is your frequency, Lord? Where is your frequency? Ini ndinadzo hope dzangu so. Nditori ne diary ne hope so. Hope diary re hope chete. Rehope chete. Ndikagara nombodzokera. Ndinoti Ishe vakati. Andina hope ine musoro yandisingaise pasi. But iwewe bhuku racho hauna, peni yacho hauna. Mwari anoti kune muprofita, write this vision down, make it plain upon the sheets. Kwanza Mwari akuinstructa kuti nyora. Nyora zvandakuratidza izvi ngazvinyorwe. Ukarota hope dzine musoro ngadzinyorwe. Vamweni munazvo zvipo zvekurota po kungotambisa chete. Madhaka. Mwari akatoona kuti waste of time kukuudza pamusoro peupenyu hwako wakurotera vamwe. Bosi ukarotera mumwe unomhanya chaizvo. Zvandakurotera Ishe vataura. Yako iwewe. Saka Ishe akatora no problem samudze zvake. Rambai muchimudza zvevamwe. Ngarove poshi 2 3 4. Yakuda kudzoka pari ngaite poshi 2 3 4. Yoti titoshandisa chipo ichi. Chaunogona kurota murume wako ane girlfriend. Kune mwahama yakandudza zvika ndavarota apostle. Ina handipotsi. Vanayo. Haana kuiona. But akatenda kuti kwandaiona uko. Iripo. Zvine pundutso yako bodo hauye nazvo kwaapostle zvegirlfriend. Vanayo itsvuku ndatoiona ine huma so. Unayo description zvekuti ukatosangana naye unomunhonga kuti murume wangu torova kubatwa nevanhu muri kumurovere. Ndakamurota uyu danana nemurume wangu ndiyo. Ndodzirene but rota izvine musoro. Zvegirlfriend yababa zvinei newe. Zvava nemadhimoni ekumusha kwavo vari kuvatsvagira mumwe mukadzi. Hazvinei newe. Ita Mwari ndipe zvinopundutsa ini nevana vangu. Ungarwa nawo kwamapedza magirlfriend azvo. Izvo wabata 1 pane 50. Iwo ungoona 1 chete.
ndakati ndakarara ndakaona denga richivhurika. Mutuma ndokunditi Jacob, tarira mombe dziri kubva kudenga, nekuti ndini Jehovha Mwari. Ndaona zvawakaitirwa naLabhani. Mwari ngavaone zvawakaitirwa naLabhani masikatani. Ana baba nana mai, mwamutende ngaone zvawakaitirwa naLabhani. Mwamutende ngaone zvawakaitirwa naLabhani. Ivadombre Satano me. Wiki ratiri kupinda iri ndere wiki rehope chete. Iri wiki rehope ratiri kupinda. Natana baba nana mai, tiri ku-unlocka ma-dimensions. Wiki rehope chete. Kwete hope nando dzine chekuita nekubuda kwedu, dzine chekuita namangwari. Wiki rekurota chete. Wiki rekuona takarara. Ndiri kuzvinzwa. Ndo wiki racho. Udzane but hande tonorota shamari. So hande tonoona shamari. Hande tonoona shamari. So ndakanga ndiri ku patakanda kugomo last time. Pane hama yangu yakauya kwandiri zvikanzi, apostle vanonzana. Vandati vanonzi minister Ningi. Zvikanzi vakarotwa neshamwari yangu. Akavarota. Havasati vambotaura vese. Exactly description. Achinzi ndiye murume wake achamuroora. Iye kwakuya kugomo kwako vati ba. Urikuona kuti vana vevamwe zvavari kuona vakarara. Iwewe zvauri kuona. Hey! Unomuka uchitsanangura mhuka ine muswe 15. Kuti baba yandaona nhasi yapinda nepaEavin apa yanga iri nzou. Baba nzou kwana paEavin. Musarote zvisina basa nezita raJesu. Mwari ndine chechere parapa. Kana uri bana vangoti amen. Aiwa andikutaura naye ari kuzviziva. Muroti wenhando. Unorota nhando, unorota nhema. Inhema, inhando. Sandiri kuti chiinasi. Ndikuti Mwari une nzira dzaanotaura naye newe. Mwari une nzira dzaanokupfumisa dzakasiyana nedzevamwe. Sekuratidza kwaakaita Moses, chitanda kuti akande mvura. Chitanda chaisa vakure nemvura iri kuvava chaiva pedyo, but vanhu veguta havana kuzviziva kuti ndo solution yemvura iri kuvava. Mwari ngaakupe ma-solutions acha-turn around ma-cities. Mwari ngaakupe ma-solutions acha-bless ma-nations. Mwari ngaakupe ma-solutions acha-bless Harare as a whole. Mwari ngaakupe solution. Do you know that right now tiri kudetsikana ne-cancer? Zvinongoda munhu wani kuti arote akarara. Do you know that musharukwa akagadzira ma-penis paakabvunzwa kunzi, where did you find this formula? Akati ndakairota ndakarara, ndikadzisanganisa muti wakati newakati, akabuda ne-penis. Kana vaizvipika vakarara, chiri kutitadzisa chii? Ana baba nana mai, tinogona kuunza solution kuZimbabwe nekurota. Tinogona kuunza solution kuZimbabwe. Zviri kunetsa vanhu tinogona kuzvigadzira nekurota. Izvezvo vanhu vari kunetsekana neproblem yekubleacha kwavakaita vaane mahwamba semhuka dzana ndichiparidza. Pari kuda solution inodzorera ganda panzvimbo. Ndemunhu anotaura nere panapa. Mwari ngaakupe solution. Baba ndati ukapiwa solution inoita kuti zvitsitsino izvi zvitsvuke izvi. Waenda. Ukapiwa solution inodzorera hairline yevakadzi panzvimbo. Waenda. Hakuna anoregedza kuya kuzotenga kwauri. Hamchadaira. Cheuka dzisina hairline uta iri kuya solution mai. Iri kuya. Kuna kutoita mhanza kusvika. How many are being blessed? Aruta apostle ndadzokera Mwari ngaanonionesa zvine musoro. Ndoda kuitawo saJoseph, ndoda kuitawo saJacob. Kana ndarara ndoda kupika. Ipapa baba ndinda kutotanga kunamatira 2026. Even ndiri muno, I'm praying for it. Mwari ndiratidzei zvinoita kuti ndiriite take over. You know, next year I want to take over. I don't know kana pana da kuirana nini kuti gore rino yavarume nderedu.
Saka nhasi zvanichaita ndezvekuti tichasumuka ndoisa munamato tonorota. Ndati tiri kunorota. Tonorota. Your solution is closer, but you are not dreaming enough. Your solution is so close. It's so close. Ndakaudza imwe hama, ndakarara musuno. Ndobva kwauya murume zvikanzi uchagara musiti inonzi Tremond, something like Tremond, whatever. Okay, ndiite kandoka uchagara. Vaenda. Do you know that in life yangu ndine tumadotsi twayo so? Do you know that kana ukamboita geography kune dotted lines aya? I know where to navigate and maneuver. I know how to gain an advantage in the spirit. Now when the guys got a disadvantage in a Laban like Jacob, I know ziamite kunotana. Ndichidzorera pfuma yangu panzvimbo. Pana miti yakagadzirwa naJehovha yekuti Mwari akakubatisa so Mwari ufunga izvimwe munhu ari kufunga musasa nemunhondo. Arifunga kuti amene mwe musasa wacho aroteswa unotema aiwa handiwo muti wandiri kutaura uyu mani. Ndikutaura miti yandiri kuti miti ma-ideas. Pane ma-ideas ari munyika yemweya. Imagine kuti munhu akagadzira WhatsApp akazviwanepi izvi. Wambogara pasi ukazvibvunza kuti mukuru akafunga kuti ndege inoflya anga akakwana zvishuwa. Kuti muchagara vanhu vakagara so vakosvika kuSouth Africa. Imagine musi wakazvitara kudagodzera chinhu so chinhu chekuti vanhu vanopinda vogara so chobhururuka chonovasvisisa kuimwe nyika akatodzi unorwara iwe. Something it looks impossible until you do it. There are things that looks impossible until you do it. Mwari akakupa idea, don't ask who, when or what. Implement. Rema idea uride. Raunoda ndere kuti pachatsva demoni chete. Ndati kune hari ichapwanyika kuchipinge. Ayoyo manje. Dai wapa musoro perufu apa. Iye kuti Mwari ngakuroteze. Yauri kuda ndekuti mbuya wako watsve chete. Dai watsva mbuya ivavo. Ngavaparare fire, thunder. It's not by thunder or by fire only. There are times you need teaching that opens up your mindset so that God can penetrate and give you an idea that can uplift you. Apasi pesa vanongoza uchabuda. Tapedza kuti uchabuda, unopabuda sei? Sachuti Mwari ngaactivate zvipo zvekurota. Mwari ngaactivate zvipo zvekuona. Mwari ngaactivate. Where is your frequency, Lord? Where is your frequency? I am down. I am down. I am. You can stop. Where is anointing? Ngari momberera makoti media ya improve. Takuzviona tichibuda pama TV.